tichitaura upenyu, vanoyeuka vanoyeuka vachiziva kuti takambokurukura pamusoro pekukosha kwezvitendero. Zvitendero zvese zvakakosha, nekuti munhu wese ane chikonzero chaakatsvagira chitendero ichocho. Asi handigone kupinda muchikamu chino ndisina kupa nyanzvi dzedu kuti dzitusume kuti ndavanani, vanobata sei, vari kumirira chitendero chipi. Ndotanga nababa vari pedyo neni. Ndinotenda mai vangu. Indoitwa Pastor Chitauro, ndakamirira chitendero chechiKristu. Tinokutendai nouvepo. Indoitwa Mai Makwinja, ndakamirira chitendero cheIslam. Assalamu alaikum. Tinokutendai nouvepo. Ini ndoitwa Sekuru Ndudzo, ndakamirira Pasi Chigare. Tinokutendai nouvepo. Zvitendero zvine zvikonzero. Pamwe regai nditange nasekuru venyika dzimu vanomirira Pasi Chigare. Chinoita kuti munhu asarudze kuti izvi ndo zvandinofamba nazvo izvi, chii sekuru? Pari panyaya yePasi Chigare. Pasi Chigare hatingati pane munhu angasarudze, nekuti zvinhu zvatakapuhwa naMwari sevana veZimbabwe kana vanhu vechitema. Saka izvozvo hazvinganzi zvinosarudzwa. Zvinozosarudzwazve zvavawo zvimwe tichitobva kuPasi Chigare. Ndizvozvo. Saka mune manamatiro amunoita kunyika dzimu. Ndizvozvo chaizvo. Ndizvozvo ticharamba tichidzoka kwamuri senyanzvi yedu Mai Makwinja. Ndingade kuziva zvakare sarudzo iyi. Mubvunzo wangu uchave mumwe chete pachikamu chino. Sarudzo inotorwa sei pakusarudza chitendero? Ndiona sarudzo inotorwa nekuda zvaunenge uchishuvira mumwoyo wako nezvaunenge wakatarisira muraramo yako. Nokuti tinoona kuti chitendero igwara, ibumbiro remutemo waMwari rinokugaidha kana rinokuratidza nzira yeraramiro yaunofanira kuita kubva uchibarwa kusvika musi waunofa. Saka ndinoona kusarudza kwaunoita chitendero unenge wasarudza waona kuti chitendero ichi chinondisvitsa pandinoshuvira kuti ndisvike pakuziva Mwari. Tinokutendai. Regai ndiuye kuna Pastor. Ndinotenda Mai Chisamba. Nyaya yesarudzo yemunhu, munhu asi anosarudza kuchiKristu. Mwari ndiye anosarudza isusu, atiratidza rudo rwake. Kana Mwari atiratidza rudo rwake furikidza nezvakaitwa naKristu Jesu pamuchinjikwa, inini ndanzwisa rudo irworwo. Shoko raMwari ratinoti ivhangeri rashumirwa kwatiri. Chinoitika ndechekuti kune simba raMweya Mutsvene rinobata mandiri, rinounza chatinoti conviction. Ipapo ndo panotanga chatinoti sarudzo yekuti ndaakuva muKristu, pakugamuchira basa rakaitwa naKristu pamuchinjikwa. Ndo panotangira sarudzo. Mashoko akanaka ataurwa nenyanzvi dzedu auchiri maoko. Regai tichimbonzwa uku kune zvishevedzero. Maringe nokuona zvitendero zvakati wande, ndinoona kuti kuwanda kwazvo zvinotipa nguva yekuti tisarudze kuti kwatingaende ndekupi. Munhu unosarudza kunoenderana newe iwewe. Ndizvo imbopai vari paseri penyu Mai Chigovara. Mai Chigovara, ndinoda kuona kuti nokuti kazhinji ongoro netsvakidzo iri kuragidza kuti munhu sezvataurwa naPastor kuti pane zvaanonzwa zvekuti izvi ndo zvaunofanira kuti uite, asi tiri kuona vanhu vachirasika, vanhu vasingaite zvavakati vanodayira. Chii chinombokonzera izvozvo? Nekuti tombotora semuenzaniso wechiKristu, munhu anoti ndamuKristu, saka pane zviga zvechiKristu zvekuti munhu anotarisawo kuti chokwadi uyu muKristu, chokwadi uyu muMoslem, chokwadi uyu ndewenyika dzimu, asi woona zvakasiyana zvacho zvaanofanira kunge achiita. Chii chinokonzera? Ndinotenda Dr. Mai Chisamba nemukana wakadai. Chokwadi sekutaura kwamboitwa nevakotsveri vari panapa, zvitendero kuwanda kwazvakaita nekwazvakabvira kwakawanda, asi munhu anoita sarudzo yechitendero chaari kuda nditi. Saka chandakaonawo ndechekuti munhu nomunhu, kuzvarwa kwakaitwa munhu kungava kupi nekupi, mune chinhu chiri mumunhu chinoda kunamata. Munhu wese ane chinhu chiri maari chinonzwa kuti kune a supreme being, kune anofanira kunamatwa. Saka kudokwa kurimomo ndo kunotuma vanhu manje kuti vachitsvaka kuti ndonamata ani
vamwe vanozosarudzawo zvitendero nokusiyana kwazvakaita vachinonamata vakadai. Kozouya pamubvunzo wamabvunza Dr. Maisamba kuti ko munhu anenge achinzi pamwe mukristu kune zviga, kune zvinotarisirwa kunzi mararamiro echikristu munhu anofanira kunge achirarama akadai zvichienderana nebhaibheri dzvene ravanenge vakatenda. So ndobva ndaona kuti zvimwe zvacho zvinozoitika kuti munhu asafambe munzira yaari kutarisirwa kuti afambe, kutorasikirwa neyatinoti identity yekuti munhu haasi kuziva zvaari kuda, anenge ava kusanganisa kuchikristu kwachaariko, kuchivanhu kwachaari kuda kuenda, kuchimoslem kwachaari kuda, saka hatichamunzwisisi paakamira, asi desire iri paari chishuyo chake ndechekuti ndinofanira kuva ndine wandinonamata. Ndizvozvo, ane mavato, ane mafundo, handiti kwese kwese anenge ariko uko ariko. Ngasangane muchikamu chinotevera. Vadikani, tinokutendai nekuramba muchandadzana nesu muchirongwa Maisamba Show, umo tiri kutarisa kufanana nekusiyana kwezvitendero. Kusarudzo muri kudziwana kupi? Sei zvakakosha kuti munhu wese anga aine zvaanodayira? Sunungukai kutibvunza, kutiridzira kana kuzokurukura nesu pamunenge muine mukana. Tambei chinzwa Mai Chigovara achitaura kuti vamwe vanhu vanoita sevane mavato, mukataura zvechimuslim ndo kwake, mukataura zvenyika dzimu ndo kwake. Regai ndiuye kuna pastor. Nai baba, chinoita kuti munhu anyatsoshaza arege kuziva kuti ini zvangu ndeizvi chii? Ndinotenda mai. Pane zvinhu zvakati one day ndoda kubata chekutanga chekuti toti munhu auya kuti ave wenyika dzinu kana muslim kana muchikristu, ane vatungamiriri vanomutungamirira, uye kune dzidziso dziriko. Iye wacho ari pazera ripi muchitendero chaapinda. Kana munhu achatangotanga kuva semukristu, indiri mufundisi, ndinotori nevana vandinotungamirira vanonzwa zvandinodzidzisa. Vese havana kufanana. Zvakuendera nekuti zera rake riri papi, ari kurevesa here mumwoyo make pane zvaanoti akatenda. Nekuti muzvitendero zvese izvi hatishaye vanhu vatinoti isusu vanyengeri kana kuti vatinoti mahypocrites. Now pane kukanganisa kwekuti nhasi ndauya ndaita semukristu mangwana handina, yatinoti isusu kusakura kana kuti immaturity, asi munhu zvake ari kukura. Poita munhu anongotaura kuti ini ndiri mukristu but asitori mukristu, uyo atoo munyengeri, ari kutorarama zvake achiita kunge asiri. Vaomberere maoko. Anzi kune zvikonzero zvakasiyana siyana, asi baba wanyatsozvitsetsenura zvakanaka. Asi isusu iye zvinotava kunzwa kuti vanhu vangoti zvitendero zvakangoitawo semaclub. Ndo zvakutaura vanhu. Nai pamwe mutauro pamugwagwa ka, hanzi nokuti vamwe vanobva vati ko kana ukafirwa, ko kana ukaona zvinofadza, panodawo ungano. Mai Makwinja, ndo zviri kufunga here vanhu vakawanda kuti regai ndiende kuIslam, vanhu vanouya? Ndinoona kunge munhu anenge auya kuchitendero, ndinoona munhu anenge auya kuchitendero chechimuslim anenge azvipira, anenge anzwisisa, anenge azvitsvaga, anyatsotsvagurudza oona chokwadi chaanenge achitsvaga. Nokuti isusu tinoti pakupinda Islam tanga waziva chitendero chauri kupinda. Hatizode munhu anotsaudzira mangwana akutaura kwaasina kuswera, nokuti tanga wanzwisisa, wadzidza, wozvipira nemwoyo wako kuti ndiri kutenda kuna Mwari mumwe chete, asina mubatsiri, asina mwana, ndo wandotenda. Ukabvumirana nazvo kuti ndo zvawada, aiwa tinokukorokotedza kuti waumwe wedu. Saka zvokuti club, Islamu haina chiclub ichocho. Mashoko makukutu. Hanzi ndezvekwenyu izvo, ndezveuko neuko uko, kuchimuslim hakuna. Saka kana munhu achinge apinda ari mumuslim, ko kunyika dzimu. Nokuti kare taiziva kuti kana kuine nyika dzimu, taiona ana sekuru, ana soro jena, ndo vataiona. Iye zvinotava kutiona zera revana vandiri kuona munomu, mutozozunga kuti handisekuru, ndimbuya. Ndezvechokwadi here kuti kune tumbuya netusekuru? Ndoda kuti ndigadzirise ipapo. Kunyika dzimu hakuna tumbuya netusekuru. Hakuna izvozvo. Kuna nasekuru nana mbuya. Hazvina basa nezera. Hazvina basa nezera, asi kuti unosarudzwa nekuda kwekuziva tsika. Nekuti nyika dzimu
haisi club, hachizi chitendero, asi kuti iropa zviri muropa. Ndomusaka vanhu vachizobva uyezve nyika dzimu haisarudzwe kuti ndoda kuenda kunyika dzimu, nekuti wakatongozvarwa uri kunyika dzimu nekuti uri munhu wechitema. Saka pakungoti chitema. Regai ndimboenda sendinokugamhai sekuru, muri kutaura kuti kana mwana ane makore 10 watingati pachirungu 10 years asarudzwa kuti ndivo sekuru vanotungamira dzinza, anobva auya akapfeka here ruzivo runodiwa nemunhu anopa rayiro pamhuri? Ndizvozvo chaizvo, anouya akapfeka izvozvo, achitotunga vanhu vachitobvunza kamwanaka, vachitokabvunza kachitovapa rayiro yetsika. Ndizvozvo zvitaurwa nasekuru. Mangasununguka kuvabvunza kana kudini? Panapa pane nyanzvi dzedu dzechitendero zvakasiyana-siyana, saka sunungukai. Ndine chimubvunzo sekuru. Mati kana ane zera re10 years anenge achitokwanisa kuudza vadiki, kuudza vanhu vakuru zvese, saka anenge akazvarwa naro ruzivo rwacho kana kuti anenge akadzidziswa? Kana tichitaura nyika dzimu tiri kureva mweya wedu isusu vanhu venyika dzimu kana kuti vechitema unouya uine rayiro nekudzidzisa. Hazvisi zvekuti munhu anoenda kunogara pamabhuku achiverenga achidzidziswa nekudzidziswa. Zvinhu zvinoitika ipapo panguva yazvinenge zvichiitika. Ndizvozvo hanzi nasekuru, munhu anongouya aine ruzivo rwake. Vamwe vanenge vari masvikiro, vamwe vanenge vari, handizive kuti svikiro nen'anga pane mutsauko here sekuru? Pane mutsauko. Hongu. Kana titaura nyaya yemasvikiro ndo vanotikumbirira mvura kuna musika vanhu. Kozoti n'anga ndo vanotibatsira nemakwenzi ekurapa zvirwere zvakasiyana-siyana, vana chiremba. Zvakanaka sekuru, timbonzwa umwe mubvunzo. Bvunzako. Ndotenda mama nemukana uno. Ndinoda kubvunza kuna sekuru kuti ndinonzwa vamwe vachiti vanhu vanonamata mudzimu. Ichokwadi here kuti vanhu vanonamata mudzimu kana kuti vanhu vanonamata Mwari? Handinatsoziva. Midzimu hainamatwe, asi kuti midzimu inzira inotisvitsa kuna musika vanhu. Igwara ratakapuhwa iroro sevanhu vechitema kuti ndo kuteura kwedu kwatinoita ikoko tichienda kuburikidza nemidzimu nemasvikiro nemhondoro. Sekuru vari kuti pamwe hauna unyatsonzwa zvavapindura. Sekuru vari kuti iwe haugone kutaura nevakuru pachitendero chavo, haugone kutaura wega, unotoenda nekumasvikiro kuti tisvitsireiwo. Saka topinda muzvitendero zvakare. Vadikani, nyaya iri pano chikurura majasimi, munoinzwisisa here zvitendero? Nokuti vamwe vanongori muchitendero nokuti ndo chavakazvarwa vari, vamwe vanongori muchitendero nokuti ndo chavakaona. Handiti manzwa vachitaura panapa kuti zvino isarudzo. Pane chawakasarudza here uchipinda muchitendero? Ndombouya kuna mai Makwinja. Panapa pane zvitendero zviviri, Islam nechiKristu. Sei zvakasiyana? Zvinosiyana papi mai Makwinja? Vaisamba, nyaya yezvitendero inonakidza nokuda kwokuti ini ndakamira pano manyatsotaura zvakanaka kuti unenge wakazopinda sei, wakasarudza sei. Ini ndakabva neko kuchitendero china mufundisi wangu chechiKristu, ndo chave chitendero changu. Asi manzwisisiro andakaita Mwari ndiri kuchiKristu nemanzwisisiro andakaita Mwari ndiri kuchiMuslim, ndakaona zvakandibata ndiri kuchiMuslim. Ndakaona zvakandibata zvaindivhiringa ndiri kuchiKristu, nyaya yeTrinity ndo yaindivhiringa. But pandakapinda chiMuslim, ndakapinda ndichidzidziswa kuti kuna Mwari mumwe chete chete anofanwa kunamatwa, asingarari, asingafe, asinganeti, asina mwana, asingabereki. Iye ega ndiye anoda kutendwa, anoda kunamatwa. Zvakandibata ndikazoona kuti iye chokwadi ndiye wandofanwa kunamata. Kuburikidza makukuta arutaurwa namai Makwinja. Vari kutaura utatu hunoera, ndo hwavari kuti ivo vakatanga vari muKristu, asi nzwisiso pamusoro pekuti muzita raBaba neremwanakomana neremweya mutsvene havana kuzvinzwisisa. Ndouya kwamuri pastor. Ndinotenda zvataurwa namai Makwinja kuti vakabva muchiKristu nekuda kwenyaya
nyaya yechinhu chinonzi Trinity. Ndoda kudzoka zvakare kuchitendero chechiMuslim zvachinotaurawo. ChiMuslim chinoti bhuku ravo rinonzi Quran. Pane ravanoti eternal tablet riri kudenga kuna Mwari, rinotonzi eternal. Kana tichiti eternal zviri kureva kuti chinhu chagara chichirarama nekusingaperi uye chichararama nekusingaperi. Pobva paita Allah wacho anonzi ari eternal zvakare uye achararama nekusingaperi. Saka zviri zviiri izvozvo tava nebhuku rane chikamu chakafanana naMwari. Saka bhuku iroro izvozvo mukada kuribata kana mukada kuti uite anything kwariri, imhosva hombe iyoyo kuvatenderi vechiMuslim. Saka ndati ndingopa clarify ipapo kuti Trinity yavari kutaura kuti vakasiya yavakazonoiwana kuchiMuslim, kune yavanoti Tawhid muchiMuslim imomo yavachafanira kutsanangura. Vachatijekeserai imimi taurai chenyu. Egerai ndichitsanangura chiKristu. Imimi rambai muri kuchiKristu. Ndikona mai Makwinja vari kuvhunduka zvese zvamuri kutaura. Vari kuvhunduka. Vane mukana wekutaura. Ini ndoda kutaura ndichida iso. ChiKristu chedu isusu chatinonamata, tinotenda kuti number 1, ChiKristu chinotsanangura kuti munhu akabva kupi. ChiKristu chinotsanangura chinangwa chakasikirwa munhu. Chivanhu achitsanangura kuti munhu akabva kupi. ChiKristu chinotsanangura kuti munhu akabva kupi uye akasikwa sei. ChiKristu chinotsanangura purpose, chinangwa chemunhu asikwa. ChiKristu chinotaura chinhu chinonzi mamorals. Uye ChiKristu chinozotaura pamusoro pekuti munhu achaenda kupi. Saka ndakabata zvinhu 4 izvi maichisamba. Ndo zvinhu zvinondibata pakunamata kwangu semuKristu. Nyangwe zvazvo Korani richibata zvinhu 4 izvi, but kuzvitsanangura nekuzviona hatizvione nzira yakasiyana. Ndizvo mashoko akanaka ari kutaurwa napasta. Anditi muri kutoona kuti zvatosiyana, handiti? Regai timbonzwa kuna mai Makwinja tisati tadzokera kwamuri. Mai Makwinja, sekuru. Regai mai Makwinja wamboti patozoenda pana sekuru. Ini ndofunga ndanyatsokutsanangurirai ndikakujekeserai kuti unzi muMuslim unotenda kuumwari umwe chete, la ilaha illallah, hakuna mwari kunze kwaMwari umwe chete chete. Zvavari kuti confusion inoitika muraramo yedu, vanhu havaziita anonzi Allah ndiye Eli, ndiye Mulungu, ndiye Yahve, ndiye Mwari. IArabic Allah Mwari. Yatinotadza kunzwisisa vanofunga tina Mwari wedu anonzi Allah. Tinonamata Mwari umwe chete anonamatwa nanasekuru ava, anonamatwa kana nemaKristu acho, anonamatwa nemaJudha. Mwari umwe chete watunamata, asina ani nani anomuti ita zvakati. Mashoko akanaka, vauchire maoko. Mai vari kuti mazita ndo ari kusiyana. Pano pataurwa Allah kunze anoreva kuti Mwari. Sekuru vati musika vanhu. Vamwe vanomuti Jehovha. Saka mazita anoenda achisiyana siyana. Zvimwe zvitendero vanoti Hare Krishna. Vamwe vanoti chino zvinosiyana siyana. Sekuru chenyu chitendero chakamira sei? Kana moti monamata. Notice tinoziva kuti kana maKristu akunamata vane ungano yavo. Kana maMuslim vakunamata vane ungano yavo. Kunyika dzimu zvinomira sei? Ya, zviriko. Ndo musakani, asi ndisati ndapindura ipapo. Ndoda kumbodzoka pataurwa na pastor. Pekuti kunyika dzimu hakuna shoko rinotaura kuti munhu akabvepi. Ya, ipapo kuvapesanisa zvavo. Pajekesei. Hapana chisingazive kuti munhu akabvepi zvinhu izvozvo. Nyika dzimu dzinotoziva kuti munhu wese akasikwa naMwari. Akasikwa naMwari ndokubva puwa zviga zvake zvinoenderana nedzinza rake nenyika dzavo zvichienda zvakadaro. Saka ipapapo saka sekuru kana tiri kunyika dzimu zvinoreva kuti ana Samaita vane zvavo zviga, ana Samanyanga vane zvavo zviga, nekuti apa mataura zvemadzinza ka. Kana ari madzinza zvichine humwe here? Aiwa, kamadzinza zvakangofanana nekuti imi monzi maichisamba. Ratova dzinza iri. Ini ndonzi sekuru Ndudzo.
ratovadzinza mukubarwa nemukusikwa kwatakaitwa naMwari. Zvakaitwa kuti tive neruremekedzo rwekuremekedzana mukugara mumagariro, tisangorarama semhuka. Ndizvozvo mashoko makukutu ari kutaurwa panapa. Vadikani, imimi munofungei nenyaya iri pano? Nyaya iri pano chikurura majasi. Koimi munodayira zvipi? Sei muri kudayira zvamunodaira? Hanzi munhu wese ane zvikonzero. Aiwa, munongozviziva kana toita zvinoendeka zvikuru sei tiri mumaisamba zvo chiringazuva chiya pachikamu chino chinokwikwidzana nesu zvakanyanya, chabva chatsvuka chikakwata. Asi handingarege kukutendai tiri muchikamu icho chino. Sekuru Ndudzi, Mai Makwinja naPastor, tinokutendai.